Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Zita ndispiyoti saka akudza kunoku ndiani umomplesi takapedzera kuonana tiri kufidelity andunza kunoku macommunication akafotera drive wakasekuru akandide pamadirection kusvikandisvika handitika patakapedzera kuonana inini nyatsorangaraka waichema zvino kuchema kwakamira kwangosarawo matachapo chava kunyanyanyanyanya chandakunyanya kusekwa nacho mudzinza manje mwana zvakawo zvataiti wauraya muroyi mwana wacho aripi zvasara izvozvo aizvozvo vari kuseka handitika watisaka watomusekiwa handitika tichidzokera kumashure hanzvadzi tichitanga kufonana ndomwe takasangana kuwaterfalls handiti tizobva ikoko tichienda kwasekuru kanenge rakanga ridambudziko reizvi rawandifonera dambudziko randandinaro ndaibuda mukaka pamazamu nekustroka kana ndakuenda kumazuva echikadzi nekudyiwa zvesezvi dyiwa 3 days dzekuenda kumazuva echikadzi ndanga ndisingakwanisi kana kudya ndanga ndisingaburuki pamubhedha ndandiri munhu waingoti bedera ndakarara saka zvese izvo kutaura chokwadi ndichiona ndapupurawo changosara chinhu chimwe chete chikanyamatope chete saka zvokuti nemurume everyday aiwo unotosekerera kutokavhiridza nekumashure ndozvega zvandiri kutema kuna sekuru pasazhinji vakabata chasara chikanyamatope chete handiti pamwe pacho pandakazopedzera kutaura newe tichitaura paipai uchidzokera kuSouth Africa kune murume wako ndinoona kuti pakanga paitaka kupesana kana kuti pakanga paine kutaura nehama dzako mushure mekunge sekuru vaita go back to center muroyi ndokuzoparara ukama ezvinezvi nehama dzako wamira sei? Kutaura chokwadi mukomasilai basa rakabatwa nesekuru rakakura toda kutenda pari zvino vanhu vanotaura kuti zvakati asi dzimwe nguvawo vanobva vazodzoka futi ndakamboramwa mukomasilai sezvo ndichingonzi ndini muroyi wega wega unongonditi ndiwakauraya mbuya umwe vamwe havatauri neni zvezvi havatauri neni asi bamini vaya vakabva vati kuti inini isusu tiwirirane chiuya semwana totase tombofamba mamwe matare emusha ndozvavakandiita ndaiva ndotsvaga mari asi andaona chi sandaona mari asi kuenda kumba ndakaenda handina hangu kuenda panhamo ndakaenda vakandibatawo zvakanaka semwana kana chandakaona chakadini chakashata handiti asi unozoera kuti ipo pai ndofunga ndangoti hafu yehama dzakauya pai padare ipo pai mumwe nemumwe akazotanga kuuya kwamwe nerwesere vachitaura kuti mwana uyo haasi kunyepa vachiti vamwe vachiti ndamai zvino hazviiti kuti tese asi uyu hei atotigonera kana kubvapo neparufu vachiuya negurusa chimukoma pai hazviiti kuti tese titaure saka ukazona vamwe vachidzoka chokwadi vachichiziva handiti mazvaona kuti musha medu mune dambudziko rakadai ende honzeri ndeuyu asi kuti vanomuti sumu pairema handi wazvaona ndosaka wakazoona handi vamwe pakaita kanenge kakuramwa vanhu vachibva vaenda vachibva vati taunoti tsvage mari vanhu vakazorega vakaramba kana vakaregera kuburitsa mari dzavo nekuti vaiziva chokwadi bhozi vamwe daivudza kuti shamwari ndingaburitse mari yangu 1000 yekuti muroyo ararame ndo zvavainditaurira hatisawa kunyepera ndakati akana hazviitei saka kakurama kakasirike hashe chaicho kakatoda kutosevha mari kuti handingaponese muroyo ngave muroyo ini ndiri kuti handiri pano ende vari kuzvinzwa kana vachiti ndiri kunyepa nhamba dzangu vanadzo handitikatimu racho maramwira botakura munhu bvawaenda pamuri kutoti hangano pamuroyo sekuru spiyo ndamuona hangu akaende zuro panapa achitenda tikati aiwa zvakanaka chakanaka oka basa rinenge rakanaka
munoona Gobek Sende vakainonokera kusunungura taitosunungura zvedu but chakaitika ndechekuti Bible shoko raMwari rinoti muroyi ngaafe. Bible chaicho shoko raMwari rinoti muroyi ngaite sei ngaafe. Bozi unongochinetsa chidzudza vanhu matambudziko vanachishungurudzika nekuda kwako. Saka zvakatanga Spiwo ndotonzwa tsitsi kuti nanhasi asatane mwana haana kuberekwa ari ngomwa. Ende ndoda kuti tichaita futi zvataita izvi taada kuchimuchika paanozodzoka anozodzoka neiye Spiwo nemurume wake nekamwana kake vakabata tisekuru chikanyamatombo chaita aya nacho ndicho chichi. Saka ndo mafambiro anoita basa aiwa tinotenda nevari pasi neakanengo wacho kuita basa iro ndinovatenda chaizvo kuti zvirambe zvakadaro basa ngariendere mberi. Spiwo ndofunga paipa takaita Gobek Sende ana baunini vake vakatanga kupopota ndonamata chichi paipai but chinhu chinonetsa chekuti haugoni kunonga amai vako kuti muroyi because mai chachai unoita ngozi but muzukuru anenge akarwadziwa nazvo kuti nini please pochine chinhu chirwadza chekuti unogona kuita vana ka ushamwari kutamba naye woita vana vaviri hauna kana mwana paunonobata mwana weshamwari yako unenge uchikwinyira mwoyo pane zvinongoitika pazvo unenge uchishuvira saka chichi kumboitika. Saka taura kuchiti mukuzorora kwake kwese matambudziko ake tichimazorodza. Handitika imi sekuru ndikurangarira kuti pakabuda idzo hama idzo dziye pane murume mumwe chete akasara akati sekuru aka ndaenda pananga akapfeka shortbook chewhite ndozviziva but ndaenda kuti mwana waye akungomhanya aifanira ngatoa kwatisi tofamba naye but but kwaazosvika kwacho kokumanje asvika bosi akachichema akabvunza kuti kuingwani nini izvi ndakazvita ndarwadziwa vai vakaedza kuvharavhara but zvakatovharana zvakatopera hamuroyi ngaaende ndochokwadi chiripo muroyi ngaite sei ngaaende haana kana basa bozi vanhu vanoshungurudza vanhu machishungurudza vanhu chokuti kuna munhu ari kuroyiwa kunzwa kuzvinhu zvokuti nyese kuza kuti hashuwa munhu aroyiwa zvishuwa. Saka vanhu avatakavabata ngavaende kaisi kana tichiteera tozoteera wamhenu but iyo ngavaita sei ngavatungamira mbosiya vanhu bozi muroyi anokuwadza vanhu more than 50 but ari one. Saka iwe kuti uraya vanhu 50 azviite zvakafanana kuti uri driver ari kumhanya nebhazi akataura vanhu 74 iwo vaumira pakati perodi wotanzi haanoda kuti bhazi rori nitsambukire aiwa unotsikiwa bozi hatingauraya vanhu vakawanda more than 100 nichakuti ari mubhazi kwamo. Saka munhu wani akakonzeresa problem ngaarwe pasi zvake. Handiti ndinoda kuti sekuti paGobek Sende ndichirangarira ndichitaura naSpiwe kumba kwaaigara tichizouya akazogara ari muno masati adzokera dambudziko rake ndo rakamubvisa kuSouth Africa ndi parakatanga kuzofamba aona kuti zvinhu zvake zvinenge zvadai ndo paakadzokera. Gobek Sende sekuru inobata zvakaita sei? Zvinosiyana siyana imwe inogona kukurumidza imwe inogona kugononoka mbichana handitika zvichienderana nekuti uroyi wacho akasimbawo sei. Bosi varoyi pana vanhu aipanamutare vamwe akamedza nyimuka pana tisavabati. Saka isu toga takatogadzirirawo kuti tivabati. Saka muroyi aiwa ngaaende zvake. Handitika Spirit garati yako wanga une makore mangani? Ndandava ne28. Aya uine dambudziko rako ri 11 years. Iwo ma 11 years kani ndofunga kuti izvo dambudziko vanongotsvaka kana ama 11 years mumwe wekwekwe sekuru futi ani mwana musikana aise ma 11 years ani mwana musikana wekwekwe. Handitika mashoko ako Spiwe kuna sekuru kwahama dzako neruzhinji rweZimbabwe ndekuti chii tichipedza chirongwa ichi? Inini kumashoko angu kutanga kuna sekuru sekuru ndinotenda handichastrokewo ndichienda kumazuva echikadzi handichabuditsiwo sezvandaita handichabikirwi ndakarara pamubhedha handa kuenda kumazuva echikadzi and then ndodzoka kumhuri yangu vari kuona vhidhiyo handisi muroyi kutaura chokwadi ngavasanditya zvavo vachiti muroyi handidini plus handisi kuramba kufamba nevabereki ndichambotsvaga mari handidini handina zvekuzama kutsvaga chii mari ende vabereki vangu ndinokudai zvekuti ende chero mukandiona ngavandibatewo semwana ndakaresva ndakaita Gobek Sende but ndokumbira kuti vazvinzwisise situation yangu inini handiti ndakaimhanyira nenyaya yekuona kuti 11 years ndichitambudzika. Pa11 years ndichitambudzika taifamba maprofita kupi taifamba but zvaichinja 2 days rechi3 zvoita sei zvotanga. Saka ndakazvitora nehasha kuti otherwise baba vangu zvavakafa
handisina mumiririri uchaita sei uchandimiririra ndozvandakatora zvonehasha kuvabereki vangu uyezve chi3 kumhuri yezimbabwe musatya kuuya kuzobatsirwa nesekuru ngavauye vakasununguka sekuru vanobatsira inini padambudziko rangu ndakaita sei ndakayambuka mazamu achabudi mukaka handichastroki ndawo munhu anofambawo sevamwe mukadzi anofarawo pane vamwe zvekuti kana ndava kumazuva angu echikadzi waakusvika ndakusekerera ndaitoita stress ndakutosara ne4 days uzvati musi wakati ndinoenda ndaita stress kana kudya chaiko chikafu chacho chachisinganyatsopinda but yezvino ndatambanuka ndakuonawo zvamangwana tinotenda ndifonera vanzvadzi mukati mune dambudziko ramuri kusangana naro mukati meupenyu hwenyu. Dambudziko iri rakatanga sei uye gore ripi kana muchiri kunyatsorangarira? mukoma dambudziko iri rakatanga is 2010 ndichiri musikana. I think ndiri kuremember ndichienda kubasa kuchiredzi ndichibva ndasvikawo paitwa zvekubika sadza ndibva ndatorwa namai vaya ndibva ndagara nguva about 1 year 3 months ndiriko ndichibva ndadzoka kumusha. Ndichidzoka kumusha ndakakumura chipfeko changu chemukati ndobva ndawacha ndobva ndachianika pageja pabadza aya mabadza ekurima. Mangwara makuseni ndichimuka ndobva ndachishaya ndichishaya kudaro ndobva ndabvunza munhu wese aiva pamba ndakaradza kushamusika kuti hatina zvatata sei zvatauya ndokubva ndangochiiginowawo semunhu anga ari mwanana bva ndangozviiginowa ndikati amene kuti chii chaitika. Ndobva ndadzokera kuchiredzi ndobva ndagara it was 2011 ndobva ndaita 2012 ndiriko pa2012 tisatadzokera kuchiredzi maenda kumusha kumberengwa ndibva mawacha chipfeko chenyu chemukati ndibva machishaya pamba apa pakanga paine vanhu vakawanda zvakaita sei nguva yacho tatisina kuwanda tatiri 3 ndini nambuya vangu nekamunin'ina kangu kakachiri kadiki kari grade 3 ndambuya vekuzvara baba saka taingori 3 papasina vanhu vakawanda. Saka ndakangobvawo ndangozvisiyawo ndikati ameno kuti chaindepo sezvo changoshayikwawo mumba maybe pane abatanidza manga muri mumba ndikati maybe pane atorawo vakangochirongedzawo somewhere. Ndobva ndadzokera kuchiredzi kubasa kwangu ndichishanda. I think ndobva ndagara handinambonyanya kugara nguva yakareba stereki. Ndobva ndadzoka ndichidzoka chakazondinetsa ndechekuti ndakaona chipfeko chakapfekwa nambuya vangu but handina kumboita mira pawakaenda kuchiredzi uchinodzoka wakagara for long kana chiri I think ndakagara 1 week. Ndobva ndadzoka kumba ndichidzoka kumba ndobva ndakazosvikawo kumba ndichiona chipfeko chiya chakaita sei chakapfekwa nambuya saka ndakangobva ndangoshayiwa hanya nazvo. Wakachiona sei? Ndakachiona nekuti ndini ndaiva zora mafuta kumusana. Ndokuti handina kumbobvunza ndokuti wandozore mavabva kunogeza wandozore mafuta kumusana vandavazora ndobva ndaonawo chipfeko chipi changu saka ndakangoti maybe sambuya vangu hazvina zvokushata. Mangwana achona ndakarara ndibva ndazomuka chakanikwa pandakachita sei pandakachishaya chiri chakatowachwa chiri chinyoro saka ini ndobva ndangochitora ndobva ndachipisa ndichichipisa kudaro mangwana acho ndobva ndaenda kwavatete ndisvika kwavatete ndanga ndiine mukomana wangu andaifambidzana naye vanditora ndaroorwa nemukomana uya. Pakuroorwa pandakaita takagara about amira pawakapisa ndokuenda kwatete kwatete wakaenda here uchinotaura kuti tete ndakamboshaya chipfeko changu ndokuzvazodai vaudza ndichibva ndatorwa nemukomana wangu ndichibva kwavatete ndichibva ndagara I think takagara mwedzi ndakagara mwedzi nemukomana wangu yanga achangobva kuSouth Africa. Ini South Africa ndasati ndambokuenda tichibva tagara paya mukomana wangu wanga uda kudzokera kuSouth Africa but aida kudzokera neni manje ndobva aita problem
ndobva azvimba makid ndobva taenda kuchipatara tichisvika kuchipatara mukomana uya hapana problem yakanosvika ikanoita sei ikanobatwa okay tadaro sezvozvizvi iniwo ndandatova surprised kuti chii chiri kuitika handisi kunzwisisa kuti chii chiri kuitika taenda kuchipatara tesi tanotestwa hapana chaita sei chabatwa tabva taenda kuna vamwe madzimai vaishandira madzimai vaya ndobva vatiudza kuti mukomana dzosera chi mwana wekuvaridzi vechi vemwana unoita right ndobva vamupawo munamato tisingasangani tese pamakaenda vakatidzosera mukomana uyu kuvaridzi vavo makanga makugara mese tatiri tesi tichigara tesi tatova nemwedzi tichigara tesi okay yes saka ndobva madzimai vaya ndobva vati dzosera mwana upi kuvaridzi vemwana uya ndobva ashinga akati aiwa areka timboita sei timbogara maybe zvinogona kuita sei kuchinja semunhu aivawo nenharo aidawo munhu wake but vataura kuti dzosera muridzi kuvaridzi unoita right vakaenderera here mberi netsananguro vachiti zvinei chekuita neurwere hwake newe wongova mudzosere connection yacho ipapo vaiti yakamira sei connection yamadzimai ava vakayera hana yangu vakatadza kundiudza asi shoko ravakataura vakati murume tora mwana uyu udzosere kupi kuvaridzi ndo muteuro wandingakwanisa kuita sei kukuvakira okay uya ndobva ati hazvina basa maprofita ndozvaari bva tadzokera kumba kwedu apa tatisingasangani because iye anga akazvimba tatisingasangani 2 days angava right ichipawo muteuro weuyu tagara ati aiwa handi kuSouth Africa tonowana madhokta echirungu zvinopera izvi bva tasengana murume nemukadzi tikaenda kuSouth Africa it was 2013 musati maenda mukomana paakakutora ngatiti akakutizisa akanditizisa makaenda kwatete here makaenda kwambuya here hatina kwatakaenda takangoita zvedu tiri 2 okay asi ambuya vaiziva kuti uri kupi ambuya vaitopawo pressure kuna vatete kuti ni wangu hakuna kwaari kuenda ngatese ngaadzoke achiri mudiki bva tadaro sezvozvo mukomana waitatiza taenda twazima muri muna June chitonhora takaenda kuSouth Africa tikasvika tikanogara makatochamba bodha takaenda nemusango tichifamba nemusango because ndasina passport batasvikawo zvakanaka takafambawo lavu zvainoitawo takafambawo nemusango tikasvikawo zvakanaka murume achiendawo kubasa murume achiitawo mari saka takaramba tichingokondenya tichingosangana zvakatese zvakadaro seizvozvozvi murume kusvikira murume asingachauyi pamba manje tatisingachaonani manje baba vangoti kana vari kunze taiwirirana singaiti but vakangopinda mumba apasina chi mufaro yatova fight kuzvimba kuya waita se papera yava fight to fight haichaperi mumba problem iye zvese chikafu zvese wainditira hapana chandaishora hapana changa asingandipi but iye aingoti kungopinda mumba chete zvatotanga ndotokreterwa kanyaya kasina kana basa but akangotobuda kunze kwegedhi otondifonera shamwari sori handisi kuti zvati chii chaita sei chachiitika its fine ndobva ndaita sei ndobva ndarama ndobva ndadzoka kupi kumusha ndichidzoka kuno kumusha uku murume wanga undida ndopakazomutumira mari yekutora passport akati tora chi passport uite sei wakadzoka kumusha ukaenda kumba kwani ndakasvika kumba kwana mbuya ikoko ambuya vakasvika kuti ambuya hapana zvavangambotaura vakangonditambira ndobva vati awadzoka ako ndaisiva wangu kuti chaita sei chadzoka ndobva ndaita sei ndagara paya ndasingatevereri zvokufamba kuenda kumaprofita kana kuenda kupi ndiri munhu akangokura asina nyaya yekuti basa nazvo but ndandina mainini vangu vaindipa kurudziro yekuti ndiende kupi maprofita amainini avaikupa kurudziro yekuti kumaprofita dambudziko rakanga uinaendere dambudziko ranga ndinaro ndiro riri rekuti ndakavarondedzera ndikati mainini ndikasangana nemurume wangu ndoita sei ndiri kuzvimba chimboita sei chimbobuda iwe wanditi murume ndiye akanga akazvimba wakatanga kuzvimba rii aiwa zvasingaiti zvoti ndiudze kuti mama mbuya wangukwasha kuti ndiye zvaari kuita ndainyara kuti nditaurire saka ndaiti ndini
dambudziko riya ndairitora ndosa pandiri inini ehe saka mundu saka yaingonditi aiwa munhu kana wava nemusha unofanirwa kuita sei kubuda umbofambirawo imba yako umboona kuti chii chiri kuitika pese apa ndakagara nemurume ndandisina mweya wekuita mwana ndaingoti aiwa mwana chipo chinobva kupi kuna Mwari zvinongoita sei uchangouya une time yake saka ndakagara it was 2014 ndobva ndadzoka futi kumba ndichirwara chine problem yechifuva ndobva ndagara kumba 2014 2015 ndobva ndadzokera kuSouth Africa 2015 ndatosiyana nezvemurume but iye anga akumbondizama kunditeverera bosi akambonditumira mari yekutora passport ndikaapply passport but kuti ndiende kwaari ndaindonzwa kusvinukana naye ndisisina basa naye 2015 ndichibva ndaenda kuna sekuru hanzvadzi yamai vangu ndichisvika kuna sekuru vaya mbva vanditambira mbva nditsvagirawo basa ndobva ndashanda South Africa ndobva ndashanda nguva ndichishanda ndobva ndasoroorwa nemurume wandinaye manje ndobva andita sei andibvisirawo pfuma 2015 ndobva tamborwa ndobva tadzokerana 2016 ndopaanga ava kushushira mwana manje 2017 mwana hapana ndobva tabuda tichibuda ndobva tafamba tichifamba ngoudzwa kuti dzosera mwana wavaridzi kupi varidzi ndovodzosera mwana wavaridzi kuvaridzi churudzi ndidzosere mwana wavaridzi kupi varidzi unotanga hake kundikanzela aiwa zvinopera ngatimboshinga zvaiti zvinopera zvekusaita mwana uyu haana problem yakamboita pandiri zvinhu zvaingofamba zvakanaka saka aingondishingisa kuti aiwa zvinopera nengwene ndiwo handinawo mwana kupi chero kunze chandinoziva ndakambomitisa asi nhumbi yemusikana yakaita sei yakabva but ndisingazivi kuti une problem ndiyani ndobva ndaita sei ndobva ndauya kuna nababa makaenda kumaprofita akawandisa handichakwanisi chero kumarondedzera chero n'anga ndakasvika pang'anga namaprofita vaingondiudza kuti ndezvefamily yekupi ndezvedzinza rekwenyu ndanotaurana nababa vako vaite sei vagadzirisa saka inini ndichifamba kudero ndaibvisa mari pese pandaifamba vaida chi mari but ndakazosvika pakuzoneta muupenyu hwangu handina kana chinhu chandakaita ndaibhadhara maprofita nen'anga kuti ndibatsirike ndobva ndazouya kuna nababa kumusha kuno kuHarare ndichisvika kuno ndakavapa problem zvakanyanya kundirwadza ndobva vandirivhesera kumashure dambudziko rakoenda kuna Mozi ndiani ndibamunini last born baba nababa vako kuna nababa iwe wakasvika kwazoti inini handisi kubata pamuviri wakasvika nyaya yakuda kuti uchipresenta nyaya yako kuna nababa wakati chii ndomadheiza ndaimuka ndiine minzwa mumaoko nomumakumbo ndakasvika panapa ndagara pasi ngatimire tisataenda kuna nababa tange kunditaurira padambudziko reminzwa mumaoko rakatanga sei nekuti tambonzwa remurume tikanzwa rekusaita mwana handi padambudziko rebuda minzwa mumaoko rakatanga sei dambudziko rekubuda minzwa mumaoko rekuita minzwa mumaoko nemakumbo rakatanga ndikuSouth Africa ndiri kuSouth Africa kudero ndakamuka makusetseni ndakatsvuka maoko muine minzwa mukati maoko nemumakumbo saka ndakabva ndaita surprise handina kwandakamboenda kwandakabata minzwa asi minzwa ndaitotumbura nditobvisa minzwa yeye mumaoko nemumakumbo saka yanga iri mandate ndobva ndati kumurume wangu shamwari ndoda kumboenda kumba bhozi ii problem ungatiri kuita sei iri kuenderera mberi pazvakatanga first day maona kuti maoko abuda akatsvuka matora chipeneti kana itsono watumbura uri kuburitsa murume makamuratidza akati chii ndaitya handina kumuratidza zvanga singarwadzire zvekuti zvairwadza saka maizviviga sei kune murume nepeni ndiri munhu waishingirira problem yake kuti ndimuudze ndozofunga kuti mangwana anozondiseka kuti aiwa kumusha kwenyu kwakaita sei kwakafumuka saka zvinhu zvandaisa mumwoyo
ndizviri nani ndingogara ndinazvo saka ndobva pandakauya kunuku ndobva ndapirawo baba nyaya yangu ndibva vandibvunza zvaitika for how long zvakaitika for 1 week zvichidaro pandakaona ini ndakubvisa menzwa idzi zvakaitika 1 day but pamwe pese apa anga wangomuka akatsvuka ropa nchiti ndikasvina kudai maoko so aibuda ropa ndikadzimbiridza maoko so aibuda ropa ndikabata pasi petsoka so paibuda ropa saka muri kuti zvinhu zvaitika mumaoko nemutsoka ehe saka ndadaro sezvo nditi rega ndiuye kuno ndimboudza vana baba vangu kuti dambudziko raita sei randiri kusangana naro ndichisvika panapa ndobva ndati baba ndaita problem nekuita sei nokuti pandiri kufamba pari kubatwa amai venyu vakandipindura vakati saka mira hatidzokere kumaprofita ehe wanditi iwe maprofita aiti ukaenda nemurume dzokusiyira munhu kuvaridzi handiti hapana powatsanangura kuti pawakafamba pakasikobatwa ambu ndataura panouya wokutanga wakandiyera hana akati handikwanisi kuita sei kutaura dzosera mwana wavaridzi kupi kuvaridzi tichizofamba kuenda nekuenda avo vanga vakundiudza kuti dzosera mwana wavaridzi kuvaridzi pane zvinhu zvinoda kuripiwa but zvinoda kutanga zvaita sei tazviniyeresa tambozvinamatira wombonopa womboya vakomachira semunhu akaita sei akakukurisa ndaita seizvozvo ndonovatambidza chii machira aye kana kuvatambidza iri mari vanga ndosvika paya ndoti dambudziko ringaita sei ringapera hapana kana chaita sei chaichinja saka ini ndaingova munhu uya kungoti rega ndimbofolowa zvinhu kuti zviro zvinofamba sei ende zvichaitika sei maybe zvinogona kuitana pamwe but ndiri kungoona kuti zvakangodaro hapana chiri kuchinja hapana chinoita sei but maprofita ari kundibatsirawo ari kungonditi ita so utenge chakati unopawo mbuya ita so utenge chakati unopa chi ambuya ndiri kuita ndinombozama chero wana baba munini vangu varombokaruka vangonzwa chi ndiri kuna mbuya ndisina kana kumbovaudza ondongonzwa foni yakunzi mwana ari kupi ari kunoko zvinhu zvinochingondirwadza kuti ndoita sei kuti ndibude mudambudziko ripi randinaro hakuna murume angagara makore ese asina mukadzi asina mwana asi aine mukadzi mumba dambudziko richinzi nderefamily yekuchi yekumudzimai hapana pandakambofamba ndine murume wangu pakanzi dambudziko nderekumusha kwemurume wangu asi dambudziko rinongobatwa rekupi rekumusha kwemudzimai saka iye wakazosvikawo pakuti wadini kumbonotaurana nababa vako murume ndo patakaita sei pandakazouya inini kuno bva ndapira baba nababa vangu chii nyaya ndichivapira nyaya ndobva vatidzokera kuna banimozi munin'ina wababa lastibano mumba ndichibva ndadzokera back kumusha maruzefa mberengwa ndichibva ndavapira nyaya ndemomende vakasimuka havana kuramba vakaita sei vakasimuka takasimuka kuna banguru vakuru variko naivo bamwini tiri 3 bva taenda hatinambofamba zvokumbonzi takafamba pane muprofita wavaingoziva panext bva tasvika muprofita uyauya takati tichipindawo bva arondedzera matare ake but nditengerewo kendro regreen monditsvagirawo neimwe munamato toita sei ndobva abatawo chikamu chedzinza futi chinomubatwa kupi chero ndiri kumurume ndobva achibata futi tiri tese nana baba saka vana baba ndobva vaita sei vati atimba munamato akandipa inini munamato akati ndokumbira waita sei mushandise chi munamato muprofita uya pane shoko raakataura akati kuvana vavasikana pana mwana musikana anofanirwa kuti imba yake ite sei ipudzike ndiri kuona imba idzi dzavana vasikana vese dzichita sei dzichipudzika asi pane mwana musikana wandiri kuona kuti izvezvi imba yake haina kumira zvakanaka ndobva kuna bamukuru vaya ndimo wandiri kuonera mwanasikana wenyu kuti imba yake inoita sei ndopudzika
pamukuru ndobva vati ndokumbira mutota sei ndibatsire muprofita vakati ndiri kubatsira munhu 1 asi kubatsira vanhu 2 pamukuru vakati aiwa chibatsirai mwana wangu muprofita vakati aiwazve imimi mafambira nyaya yemwana uyu hamunofambira nyaya yemwana wenyu saka imimi zvichira kuti mwana uyu hamusi kumudaka matova kutogwisana nedambudziko remwana wenyu reuyu hamusisina shungu nazvo muprofita uyu ndobva ndipa kendro nemunamato yakadira akati uchigeza ndokumbira kendro riya kuti sei rive richipfuta uchigeza munamato saka takati tabuda panze pegedhi takuenda pamunini wakati muprofita uyu haaoni urase munamato upi uya usaushandisa ndobva ndati ahoraiti baba but ndakaushandisa zvavanga vasingazivi vandaushandisa ndichigeza ndobva vati kuna vamwe madzimai vanogona kuprofita vasimudza motikari yavo ndobva taenda kupa namadzimai vaya madzimai vaya vakanosvikawo vakati onemo nemo mudzinza mandinozvarwa imomo vakavarondedzera kuti aiwa ari kuda kuchekwa chimasari asi pane nyaya yedare iriri munongori nekuvandirana kwamuinako panengori nenyaya yedare riripo bva vandisudurutsa semwana bva ndasuduruka saka zvavakarondedzerwa ndobva varondedzerwa inda ndisipo bva ndavakirwa munamato wandakavakirwa zvikanzi ari kuda kuchekwa sari bva ndaenda namai vaya vanobva vandicheka tichibva vaya its fine tamboitawo at least ndamboitawo zvimuona nababa ndichidzokera kumurume ndichingonosvika ndonobva yatanga mumba nemurume pasina kuwirirana ndandingakwanisi kugara nemukadzi asina chi vana tarisawo nezvinhu ndatova ne4 years tigere takutonokwanisa mamwe makore usina chi mwana neniwo ndiri kukura its okay ndega ndifanire munhu wandaipa pressure ndobamweni kwandakadzoserwa kumashure baba zvino kunogona zvinondimirira zvakanaka kusvikira bazonditi iye mukwasha ari kuda here kuti inini ndipeiwo mwana uri mwana wangu saka iye ari kuda kuti ndite sei aiwa baba zvinhu zviri kubatwa ndezvedzinza ndipeiwo mazano ndiite sei nekuti mimba yangu iri kuida baba vakandipindura shoko iro vakati aiwa ina handikwanisi kuti ini ndikupe chi mwana saka inini pandaivabvunza kuti baba kana mukataura muchidaro ndinge muchindirwadzisa instead yekuti ngatifambe mwana wangu tigadzirise chi dambudziko asi muri kunditi iye muri maoko unoda kuti inini ndikupe mwana here zvinomboda here izvozvo hazvisi right ndobva tagara ndobva ndatanga kubuda mapundu maviri side rese iri mapundu aya ndobva angotisapira ndamboda kuchipatara ndambodi kubva angoita sei vangopera ega kubva ipapo apo side rangu rese rimwe nanhasi richiri kurwadza ungati pane chinhu chinotocheka ungati reza ikushanda muviri ichicheka muviri icheka muviri ndobuda ndofamba aiwa dzokera kumusha kwenyu unogadzirisa chi matambudziko zvimweni zvandiri mwana ndinomagadzirisa sei matambudziko kusvikira bazonditi iwe famba nemukwasha murume wako ndiri kufamba nemurume its fine dambudziko riri kubatwa ndiri mudzinza mangu unorigadzirisa here mukwasha dambudziko kana kuti ndiye ndatova kupa mukwasha dambudziko problem saka ndauya nouzimbabwe kuti handisina kana plan handizivi kuti ndoita sei ndasvika pakuremerwa ivo gogo wakambonotaura nayo ndinotaura navo but vanondibhejera ndikanoona mwana uchauya asi handizondiwanda ndiuye sei but zvisimbuka izvi ona zvazo gogo vari kuti kana wakuda mwana uchauya iwe mwana uri kumudandisa enda kuna mbwenyu ndakaenda hapana zvinombobatsira right wasvika conversation yaunozikotaura nambwenyu ndakavatengera mbudzi ndikati mbuya muri kuona mbudzi yandakutengerai handiti iye hadzi handiti tikuda kuti ibereke vana handiti muzowanawo chi chinokubatsirai mangwana handiti zvakafanana neni mbuya handiti chindiregaraiwo ndite chi mwana ndizowana anoita sei anondibatsirawo mangwana vanongoti hauraiti kana muna maprofita kana vanozivawo endaiwo munoita sei
unobatsirwa asi hapana kana change. wakubva ikoko makaonekana kuti chinambo kuonekana nambuya aiwa mbuya ndakudzokera kumurume uchipedza kudaro sezvo zvazvino zvinombobatsira ndaadzokera hako sometimes anotokudza kuti ndanohura ndidye shuga. baba kubereka pane vari kuti chii? Vana baba baba wako vachiri vapenyu? vashaya. ava bamunini wanga uchifamba navo mazuva ano vari kuti unoda kuti ndiite sei? ndove kuti uda kuti ndikupe mwana here? Ehe. Kotete wese zvakangofanana chaizvo tikataura sezvo zvichitaura sevanhukadzi vanongokudza kuti saka ndinoda ndiite sei? dambudziko rako nderako, zvitsvagirewo mari udi ugadzirise matambudziko ako. ndazva uchiti wakaenda kumaprofita nekung'anga. Ng'anga yakasipoti uchi? Ng'anga yandakaenda izvezvi zvino gore rino iri raJune. Ng'anga yaya yakanyatso kuti kundirondedzera dambudziko yakati kuti ndikuudze kuti ndiani ari kukonzeresa nditi ndikuona moyo wako uri mupfupi zvinodzigurukisana nemunhu upi uye saka inini chandichakwanisa kuti ndiite ndinombokukamurawo zviri pauri nokuti zviri kudzinza kwenye nini handingazvikwanisi zvinotyisa handizvikwanisi kuti inini ndingakugadzira zvokuti asi ndinoitira kuti wo ukwanise kupindawo mumba nomurume ndingokamurawo mhepo iri pauri ukwanise kupinda pai mumba murume asakuonawo seumwe murume zvizvakandiudza nokuti murume wako izvezvi achikuona unotoona sekuti muri vana baba vese mumba ndozvakataura. Baba vachibva vanditi nditengerewo zvakati mundipa mari yoita 200 US mundipawo mari ndokwanisa kukamurawo mhepo ipi muZimbabwe kana kuti South Africa? muZimbabwe. Okay. Handikwanisi zvokuzoenda zvakadzika dzika nokuti ndinototyawo akanyatsotaura kuti ndinotyawo nokuti dzinza renyu rakarema handisi kukwanisa asi zvokungotiwo usaitawo murume kana wava nemurume mumba ndingakwanisa kuti sekuti ndiri kutapudza mhepo iyi ndokupawo mushonga wogeza tomborevererawo kuti zvinhu zvimboita sezvinokuvhurikira asi hapana handisi kukwanisa asi dzinza renyu rakarema. Okay. Ndanzwa futi uchiti ndimbiti dambudziko rekubuda mukaka. Mukaka ndinotobuda chero izvezvi. Zvakatanga rini? Zvemukaka zvakatanga 2018 ndopandakatanga kuti ndakarara ndakatoita zvokutorota ndichitoyamwiwa mazamu asi mwana wandandakabata akaita sekuti premature saka makuseni pandakapepuka ndandakapfeka night dress pandakapepuka ndichiti ndibvise night dress ndibva ndaona kuti ndakanyorwa ndichinobata mazamu angu ndatanga kunzwa kurwadza mazamu ndichitarisa kudai ndichiguma mukaka ndobva watanga kubuda zvokuti wangochiyamwisa mwana saka zvakandiita surprise kuti ko inini madeko ndakarota ndichiyamwisa mwana murume wangu asi munhu wekuti ungamurondedzera hope akakufolowa anongoti aiwa zvonetsa zvinodarika saka pandakatanga kubuda mukaka paya ndakabva ndatora tauro bva ndaita sei ndamuvhara mazamu angu kuti asanyanya kuti asi buda mukaka kubva ipapo nanhasi dambudziko iroro richiri ngoripo ende mukaka ndichiri kutobuda mukaka mazamu zvinotousa tsidzi dzimwe nguva kana ndakuenda kumadays echikadzi ndinotobuda mukaka zvinotonzwikisa tsidzi hembe zvinobata izvi handipfeke ndofanirwa kupfeka zvinhu zvinopinza mhepo saka mukaka uya paunenge uchibuda unenge uchirwadza. Okay. Zvizamu izvi zvangu zvinenge zvakatsvuka ropa izvi zvichibuda mukaka zvisine zvimunyatso zvichibuda mukaka zvisine ropa zvinotofambidzana zvichitobuda saka ndikatobata kudai ropa rinotanga kubuda tevera kudonha kwemukaka. chakaitika kuti siku auye panapa indakaita go back to sender munhu aikonzesa kuti siku maproblem asangana nayo zvaibva apa ipa zvakamumbova
uroi una amai yako. Saka ndamwita gobe senda yangu. Anditi kuti munhu akuita zvinhu izvo zvafana sangana nazvo. Chet. Sipiwa ana dambudziko. Ini ana dambudziko murwere. Seko ndingotaura ina hatina dambudziko napo. Izvi hati munova kuti kufamba kwakafambiwa. But zvairashika zvasina kubatwa. Akauya kwamuri pamwe mukazvibata. Ina ana umudza. Ndasandapedza. Makati go back to say zvikabuda samabudira makati makazvita. Isu hatina kuramba. Ndosaka tiri pano. Taakuda way forward. Ini ndakuda mari usunungura. Ndoya tinoda kuti mari mapakaswa mari yangu yandikuda apa kunoenda muoffice umu. Mota ana wako mwanangu muoffice. Motaura nawo iyoyo. Ini ndowasunungura izvezvi. Zvipera. Kati chichemba tochemba kunani. Tinoda kutaura neni. Unoenda muoffice. Bosi mari dzimagopesini dzakada dziripo. Bosi ndangoita kuti andimona kuti patikangoita gopesini mukaka wakabvamira. Ende zvakutenda mberi kwezvezvi. But ipapa handiti because conversation yatachita iri kuti uyu azive kuti ndinguno wanga achidzvinyirira mwana apa uyu azive kuti ini panoda kungojekesa pandiri kunzi ndakati unoda kuti ndikuitise mwana ipapa handipo asi kudotisa baba vanogwadziwa ndakati mwanangu because Sipiwe time wanga asina kuno kuZimbabwe munhu wokuuya 2 days zvamuripuwa munhu osachitaura ododzokera asina kuitika but ndakadomupa ndakamupa gwahedhe kuti vaite nemurume ndizvo ndakadoti mwana iye muridzi unoda mwana nditi unotofanira kuti ashandire mwana itai kana pane zvinonetsa mondibudza sekutaura kwake but language ari kunditaurira handisingadi kuti ndakati unoda ndokuitisa mwana mwana unoshandigwa iye mukwashe chaiye fambai kusimikirwa unoinda mukadzi nemurume muchinotsvaga baba vake iye achiitiwa hakuna mbouya bambo sekuru vake kubva kwamaranda iye mukoma wangu ndiyo aidobuda pakadosiya chikwereti ichocho iye nemukadzi wake ndiri kungoreva kuti unonozvisimikira mukadzi wake ndoshona ndakashandisa yo varongoramba pekuti ndikuitisa mwana atanga ataure zvondakamupa gwahedhe kuti itai nemukwasha iwe wakadosimikirwa nababa vako namai vako nsana kuti nyaya yenyu manje ikundinakidza bosi ine kukakavadzana izvi zvikakasipiwe akatadza kuuya kun'anga ari ega handitika but isusu tinozogadzira dambudziko pane kubva dambudziko vanhu patinodzosera ipapo ndozvandinoita panapa panobva havasi vega ka vakatowandisa handiti panobva dambudziko vanhu patonongoti ga bozi munhu anenge achichema zvakafanana yokaenda kupolisi kembi mukonoripota nyaya yako kuti ndabirwa handiti kana ndareperwa mwana handindizvo wareperwa mwana asi munhu arepa mwana anogona iri hama handiti unozogama musamuzobvunza kwe wadi kugara watanga wataura kuti titenge kusungisa hama una hama enda mujeri ndomwenzeniswa ndikupa waSipiwe kuti Sipiwe paakakanganisa akungoti pamwoyo kawani kati sekuru dambudziko pandiri ngariende kune munhu akukonferensa nditi saka tozvambofanira kuti iwewe Sipiwe anyingirwa mwana nehanzvadzi yake ndindizvo obvanoisa police report aisa police report mapurisa anoyazosunga munhu ari pamwana ndizvo baire handitika saka ndopaipa nyaya yekuti ko zvanga zvakadii kuti wewe Sipiwe usamboniripota nyaya yako uku tambogara pasi tambotaura wona wasungisa munhu saka ndovamerekata nyaya yenyu saka mwana unoenda muofisi unochajwa nokuti uyo anobhadhara mari idare haana nokuti akaenda media slide akafuna kuti sekuru achitsvaga n'anga inogona kuita izvo zvakafuna slide kuti ndoita sei slide atandwa sekuru kanengo ndobva yapano haanobhadhara mari kwabhadhara mari idare haanobhadhara mari idare kana mari yegoback center haana saka munhu akaya pamedia akapinda tonyisita basa rake nemazvo tifanira ta part 1 part 2 part 3 vanhu vachiona kuti okay asi mafanizi kuti zvichikwadi havani magutsikana kuti asi zvimafanizi kana kuti sekuru ndabasa vanogona kunge vaine kuti vapinde mudare vachibvunza kuti
hongu muri kuti ndiyo sei muri kuti ndiyo amaya tinosunungura kutanga kutaura okay alright ndo basa redu munogona kusunga munhu asiri aiwa zviite hapa igopisi inonanga pane munhu ari ini ndakatozvibata ndega pamweya ndikatotaana ini mufokata ngati handida kutore zita kana mukatasara clip yaakaita vhidhiyo yakabuda ndamudza handidi kutore zita isi takungoita saka naise kuti ndibva ndabvunzo zvida ipapa pamhuri papa pane vamwe vanogamuchira mashandiro anoita matare ndazwa mukoma wachiti ndiri mupostori wabva wawanda kukona ivo sevauya semhuri so vanogona kutozopinda dare rere kuti vabatsiriwo semhuri kana vaine zvinenge zvivanetsa vanopinda mudare muri kuzvinzwa munesamana nyedare mupinda ini ndiri n'anga handisi muprofita ndiri n'anga ndoshandisa muno munoshandisa mishonga ndinobata mishonga zvimachokwadi chokwadi ini handimbomunzvengai izvi ndini ndakazviita izvo ini sekuru kwete munhu ndini musambe mhosva ani masvinzo mhosva yake ndekuyega mhosva yake ndekuyega but ndangoita sezvazviri saka makutaurira neni makutondinyengerera sekuti kanati hamedi tisunungura zvinhu zvake zvekumba zvinobviswa mishonga yake zvapera izvo chete hai uroi manje wakanakira ka uroi pawakaipira uroi une sikireti yasingagone kuudza munhu uroi wakafanira uhure vasvinzaka munhu pakuhura unohura wega ende kana kwabvunza haubvume handitika uroi isikireti iri pasi pemwoyo yekuti haukwanise kuudza mwana haukwanise kuudzana murume wako unogara naye hauna munhu unogona kuudza unongozvichengeta uri wega handitika unenge une rudo kumhuri yako unenge une rudo kuvana vako but uchibata mabasa akaipa saka hauna munhu unokwanisa kuudza inenge ingori sikireti yako unatibata zvakafanana nohure izvezvi kubatwa nengadzi yomunhu chaichaiso kutouraya nengadzi yomunhu hamutaure uroi nehure zvakungofanana hapana zvakasiyana bcause inenge ingori sikireti yako yomwoyo makuti ndakazonziva kuti ini ndahura nengadzi wanhenge ega ndinyarare unonyararisa futi mazvinzisa saka uroi nehure zvinhu zvakafanana zvine sikireti uhure unotopinda nakutopinda muguva mwana tadzatoa kuti mwana ndakapiwa nababa ndakahura nababa andopinda muguva asina mari ambotaura izvozvo kusangana nazvo panapa saka uroi hakuna munhu anogona kumezha munhu uroi enimwe munhu uroi anogona kuti atozofa tozoona kone ruranganaro munhu uyu imwe nanga akanaka mufunge zvinhu kana ari muroi bcause uroi ishave rinoita kuuya usiku akarara mumwe wanongobata mishonga rimwe ishave rekuti munhu akauya usiku anongomugoita basa rake kunze kwachena akunzwa tsitsi akaenda kuchechi yakazvinzwisisa tazvinzwisisa sekuru pane chikumbiro chimwe kuuya kwataita kuno musikana anga achiti hanzi sekuru vakati uyai hapana chamunobvisa hongu matitende kumatatinohwa chaji yacho aiwa chandikati musikana ti auye kuno hapana chamunobvisa musikana akauya pano sekuru ndozvaitika but ndakutonzoka zendiri saka kudedzai kutoti nyarayatinso kukushedzai kutati titaurirane kuti uyu musamutreteni musambunyikidze tungoita zvinhu atimbomutreteni ndofunga ndambotaura ndosaka tiri pano akafona zvikanzi uyai hatina kurara tabva tiri drive usiku hwese kusvika izvi apa zvanaka manje hatimbomupfunyikidzi hatina saka chiendai muofisi manje muchitaura chandaachikumbira tisati ndaenda tinoenda nechekuti tauya tisina zvatatakabata tisi kumusha kure saka tiri kuti zvino zvazvaita izvi ndobata achikumbira rubatsiro rwedu kuti isu tichadzokera tozonogadzirisa nokuti tatisina asi zvazvaita izvi hatisi kuti muchati dzokerai zvakadaro ndiyakakuchengetai kana kuti haiwa hazviiti kuti mudzokere ndopatiri kuda chete ndisekuru vevanhu sekuru imi munoenda endai kuofisi munozwa zvikudiwa mabva ikoko moziva kuti sekuruka tazvinzwa asi zvakamira sososo munoziva here kuti muchaini chakupai mukana munoziva here kuti inini ndakamboenda kuchechi madzibaba angu unototiza zvavo
ndakamboenda kuchechi mwana mari chinzi chiwe Mati baba mati ngonotiza ndakamboenda kuchechi but ile erenga bible makavura pana John 9 nditi John 9 vadzidzi vakanobvunza kuna Jesu kana naye Mwari toda kuziva kuti munhu uyu akabereka munhu asingaone imhosva yamai vake here kana imhosva yaMwari here. Jesu akaapindura akati zviro kwazvo ndinoti kwamuri hapana munhu ane mhosva izvi zvakaitira kuti mabasa aMwari aonesa ane kutenda kwakakwana achanamatira munhu achibvatanga kuona animazvinza izvi zvaitoitira mugutsikane inini nyanya mune hana dzakaoma dziri kukuti kuti izvi zviri apa zvindozvipedza mukuzvisunungura kusi ndini ndakazviita papa zikuramba akana shenda kuofisi toenda tesera munobuda nama anobuda kana mauda nakuofisi kokozwa anondo akatabata pansa kungotaura chiri nekusumuka nokuenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.